Four seasons media kuna na vovo na netsai uyaone zvaitwana naoze mwana jati matemai toda muzozvionera handidi muzofamba muchiti hanzi magetsi ayaso nezvuku dzangu dziri kupera kufa kutomurakatira so zvinombonaka ine zvimwe dzai dzikutoorera mumba mufiricho nemagetsi no Anjeliwe famba kani ndoda munakati changamuke mungachangamuke naye papa vovo kuzvino zvamutiri kungoita zvinhu zvenyu zviwandataura paiwani kuti tigadzirire tende tinotengera mwana back to school handimukuziva kuti zvikoro zvavhurwa izvi akumanaka munakoshesawo mabasa osa kumana ine zviri kutemeseka musoro nyaya yehuku dzangu dziri kufa nyaya yekushaya magetsi dzatikasolota musono dziri mufiriji dziri kufa imatadza mega unotenga baby to school yacho kana ndisipo zvinokonesa chizvo tinogoenda seiko kanga ndiko kamunotaura kuti pini yangu kadhi rangu handidi kuti ribayiwe pini neumwe munhu mukaenda ikokoko munotanga kuzowesta mari yangu saka munei muda tiendese sei tega ndazotanga tipopotera kandizva munei muchida dedi imi munyatsoziva kuti mukufanira kuenda nesu kuti munotsvaga chilaiti nezvandisandapedza assignment yangu apa kutyuru ndiri kuenda kuswera mangwana saka ndinonyora seiko kana kusina magetsi manhiri munyatsoziva kuti magetsi angu unoita 2 days asipo haya zvilaiti zvingani zvandikatenga panapa ndakatenga zvilaiti zvingani zvokuti panouya magetsi unofanira kuzvichajisa zvimalaiti izvozvo asi ahudi nonge zvikupera moto ndobheka mari here ndobheka mari ndetimunyatsoziva zvilaiti zvacho hazvitombopedza kana 2 hours chinenge chadzima kudhara saka imotsva yangu here nekuti magetsi acho hazi kuuya ndonyora assignment yangu muri kutaureiko nayamainini muri kutaura chiko chamunotaura ivawo ndakakutaurira kare kare kuti isu taidzidza nemakenduru isu ina ndibheke mari tishike nayamatemari iwo koini ndindadiyo zvangu ndongonza wawawa tozoti panapa kangosvika paine mheremhereka inawo yemwana wenyu wamakatidza kudya after every 3 hours unge munamato wemapostori raisi mhosva yangu iyi nakomana koini ndatadzika nangonzi tsuro inorwa negwenzi rayo nyaya ndedzepano asi dzekumba kwangu ini ndori nedza nditofambirawo iyi nemadzibaba ino muchingoda zvokutaurisa mimambodzwana ndingoti nhau yechikafu ndo zvamunongofunga chete zvineni ngofunga zvokudya nguva dzese kutaura nhau yemalaiti kuti chilaiti chawakanditengera chakafa ngavaende neni vanonditengera chimwe chilaiti kuiwo baba ivava kupiko udofo madzibaba musatedzere zvisina basa hanzi raiti rainyarisi kuona zvakazoti magetsi ari kuenda saka ini ndinogadzirarai izvi zvezvamuda zvemagetsi saka musafunga kuti handisi nyaya yamuri kunetsana tasei zvakaita mumiri wemwana wenyu onai kuna baba wacho nahamai vacho vane miri midiki chakampota futi odaiso chii inyaya kuti munomufidha ngebrera zvisina yazvo haisiro nyaya yandafambira zvangu zvisina yazvo matemai ndanga ndauyawo ndine chichemuka hama yangu mazuva nezvo zvinenge zvakanditi sunge asi kupera kwemwedzi ukaiwa zvinenge zvareruka ndaichikumbira uka undikwereteso huku 4 kana kuti 5 huku watoita zvakanaka dzotonditambudza panapa nyaya yekushaya magetsi firiji dziri kutoora dzatikasolota dziri kuora idzo dziri kungofa goti manhere dziri kushaya kuti dzodya sei kusina magetsi saka matemai murikidza kutaura kuti umumu matoene murakatira zvituna zvehuku zvituna zvega zvega saka pakuseri uku mautenesa masgrave yehuku kawo ndatombofushira dzimwe todya dzakafa kudaro munoda kuvakweretesa tichitese anobhadhara zvakutaka zvakaoma saka pamatemai kuzataura kuti muda ngaoma makatozara vashakabvu vehuku zvoti apa kuda kuita masgrave kuseri kwemba uko yehuku ndatombonorasa dzimwe yo zvakaoma kuzva utori nedambudziko nematemai kuti uri kufidha huku uri kufidha mwana futi mumba woita mabrera mumba mabrera panze zvisina izvo matemai ka nyaya yavataura ndaidzwa zvako matemai handine urombo zvinowanika mumabasa kune losi kune gain hazvo asi mabatsiro andingakwanisa kuti kuita matemai ka ndeyekuti pane kambani yandinoziva inoita zvemasola izvezvo iri kupisa yakazadza masola ese mudzimba umu inonzi Prinet Solars ivavo vakomana ivo vakakuisira masola wanguka vanokwanisa kuisira masola ekuti anodhonza kana mafriji kana 3 kana 4 mumba TV plus amunoti manhingikira amino mawifi router ekuti mwana kana aida kustarta zvake magetsi akaenda anongobadza chi masola obva atanga kutobatidza imba yese zvinhu zvese zobva zvanga kuti sei kutofunctiona zvako zvo kuti uchema nehuku kuti handizonidzi utadza kudya kuti magetsi anenge aenda dzimwe dziri kuoreka iyoyo kambani inopedza dambudziko iroro kawani bamni
matanga kanyadza inze mbridge mudzemutoriro wenyama nenge muchirova zvii zvakadaro zvamuri kutaura uyu mwana idofo yakangofuza baba wake ava pana asingazvizivi kunjenga kuti kudii maraitsi haasi kuona tozviziva tese kuti idofo hapana zvinoziva amai matemai zvimwe zvacho ndezvekutoteerera benzi vamwe vakaudzwa hono nemurwere wepfungwa vakamushora vaiti anorwara kana muda izvezvizvi handei pane imba irapa izvezvi ndikuradzei patose izvezvizvika ndo masola avatorukirira nekuti apa vakutowedzera mamwe masola nemamwe mabhatiri nekuti handi muramanidzo yenyaya ari kuchengeta uku makamuzo achikomborwa kuti dzafa makamuzo achikomborwa kuti dzaora mufriji zano rakanaka zvino manje hazvidhura here tozvigona here handei katibva tangotara nevakomana veplanet vacho izvezvi ambori masola rudziko amuna mapambiri kudaro kuti anobadza mafiriji sola chaigobadza firiji inini hangu zvemasola hana kudzidza asi makambonzwa here next door yenyu chichema kuti huku dzafa nekuda kwokuti malaiza hapana kana kuti dzaora zvenext door ndezvenext door ini ndikutaura zvepanopamba kuti handingambofa ndakaisa totumasoro etoto hanzi tosumudza amai matemai chinonzi musha mukadzi ava taumazita chete handei munoona unofanira kurwa nemhuri matemai ukatadza kufunga semurume une mari yacho ichoriko unosina mari yacho unezvitani akuudzwa ndizvoda kuitwa negoridhe ndiani vanhu ivava munokwanisa kuti mutotauriraneka vachikuisira masola ari kuenderana nezvinhu zvauri kuda handei matemai izvezvi unoona handei kadheti nai ndirongedze zvinhu zvangu munoona nazika chiko chamunoona nazika vedu ini vedu vekadai zvinhu zvaidzokera shure indaidzokera indonoramba pawakati ndokuda ini murume asingati changamukaitenge tinoitirwawo magetsi amwe ese ari kungodada wani manje mucharamba kupike mune twin wani pamwana right mukoma private sori kuti ndakubudedzeneza rebasa pati ndotsara tinotoziva iroro mukoma private kandaya neshamwari yangu aita dambudziro kuti ari kuchengeta huku kumba kwake but huku dzake dzadambudziro rokuti dzimwe dzacho dziri kufa dziri mudanga noda kwokuti usiku kunenge kusina light saka ndedzisina kutofida zvakanaka plus mumba make friji yake pamwe pacho iri kudzima dzopedzera dzaora mutakishop yezvinezvizvi bhizinesi asazofamba zvakanaka bhozi madrinks ake mvura zvinenge zvisiri kana kutotonhora saka nanzoti pane vakomanaka vanogona basa asi vachikuitira nechi nemasola zvokuti magetsi akaenda unobva wangosvika on masola saka ndaida kuti munatsomutsanangurire mukomanaka anatsonzwisise saka rekanibva nangotanga nekuvatsanangurira system yataturisa panapa system yaturisa panapa yanga iri 5kva system 5kva system yedu ine mapanels ataisa padenga anenge ari ma410 watts ma410 watts edu anga ari majingo panels anga iri type yemapanels atavaisira pamusoro padenga anenge ari 6 pasystem ino ihombe yatataisa panapa then iyi inverter ina inenge iri 5kva inverter ndo inofambirana nemapanels ataisa padenga kochizoitawo zvakaitawo semaprotection kit zvataisawo futi panapa izvo then koita bhatiri racho for evhuti iri bhatiri here iri bhatiri ratatoisaiwo papa rinoiswawo akumatiri rina mateminozoni mateminals acho aripo ndiwo arapa arikubuda netambo dzikuzoya dzizopinda painvita yedu panapa alright mukoma prime nda kubvunza kuti system yenyu yese yabataura yemasola 6 ari padenga nezvese zvamazotaurirai zvinosimudza chii izvi zvamati hatimati 5kg 5kva inosimudza chii nechii nechii pa 5kva system yedu isusu tinangotangira pakuti inokwanisa kusimudzawo malights and yobva yasimudza mafiriji edu oitawo kana 3 then yobva yakwanisa kusimudzawo boho redu boho firiji ari 3 urikona matema iyi ndo system yauri natsoda chii bosi pamba pako boho riripo une friji yekutakishopu friji yemumba woti kudangare huku plus gedhi rako rinovhurwa nemushini futi unovhura mushini rinenge richivhurwa inini problem kuti ndinonyada kubvunzisisa stereki ndizvo zvavabvunza ichi ndikunonge chinenge chaita chihombe kwandiri zvinenge zvaita zvombe amwe zvinenge zvidiki zvacho hazviwanike hazvidiki zviriko tine imwe system yedu atoti 3kva sinzi muri munhu akuda kushandisa firiji iyi 3kva system inotoita kuti inokwanisa kunge ichisimudza firiji yedu 1 inosimudza malights netv nezvimwe zvese then tingangoti ndizvozvozvo nekuchaja mafoni nekuda sezvese vakanaka saka mati saka kana ndakuda manje kuti mundiitire zvine zvino ndizvinge ndikubatisai pano manje alright isu tinobatika panumber 46 ake house muna Ruzende street muna Ruzende panumber 46 alright Ruzende street
Alright, kana undipa business card ndoenda kuya ndega auya atoita pakapedza achafanira kupinda because ane mapuwa mukomana yeye azokutambudza business card kuti mukwanise kunge uchizobata. Aiwa maita basa ndichauya ndega kuofisi aita andiratidza waita basa. Saka matema inini ndindakudzidzawo kama mukaka wakundiratidza kuti inini ndionekwa unonwirwa ndizvova. Anyway hapana chakaipa. Chiri business rako iyo rakuwapedza ndezvindafita zvamudei. Matemai zvatonyorwa kune mwana wako abva atorya asatenga atiri kumba kwaona ati mwana kudzima kabura here mwana uyu zvine basa rechekwa ifiriji yako here kunyange ikasa ifiriji yangu kamwana ndanguve neunhu akasvikokumba kwevana wanararai zvaiteere matemai ndaona chirungu kudai nadziso dzandandiita dziya ndapeta musi kudai Canada iri muno handitika iwo saka matitoita sei payment iyo firiji yamukatarisa dai kuti ui irikusimudzwa nemasoro iwawo masprinkler esa kuti mwamwa mapanzi apa ibhol iri kusumudzwa nemabhatiri ari muno iyaya gedhi ratasvika tichingovhurirwa iro richingonzi wa izvozvi izvi ndo zviri kusimudza izvi hatiti aiwa zvinda zvidai zvanondiona vanhu vemuraini mwanangu ndandi kuti ndataura nawakomana vati ndozvanozondipa business card saka mari ndaida kugadzitengesa injini yemotikari iye kuti tiise injini wani ndakutomhumira nditombotanga ndaita zvemagetsi aiwa izvi zvinozotoera dai machoita nhasi nekuti neassignment yangu assignment kudiko wakazvamukirawo iwe sauiraita basa pakufodza ngoida kukwereta tu dzacho wachabhadhara nderaiko mababa rekuda kuti mutuhu kwasabhadhara nderaibasira waita